Zvatoita. Andidika. Yeah. Right, erken botaura nengwere diki. Ngwere diki. Wa merekezo tsikisirwa microphone. Why wakagumbuka? Nditoenda kachaja mdara. Ko wamunzwa sei ko champion iyo ine trophy ndiye muna ne trophy ko. Zvota trophy nini? Ndabasa nazvo ntodo rangu. Mutoda orenyo. Saka iwewe manje chaunga changa chakuti munopedzerana ku Sting muri 2. Ungade kunopedzerana naye ere ku Sting muri 2. Handitorambe ndikutomuda. Right. But anorovere manzwiro ako anogona ere? Inini anogona, but chandikuona ari kupinda maleni makuru, ari kukumbira munzira. Right. Ndo panomurovere ipapo. Ndo panomutyorirewa. Maita boti miyangu aita boa ndidika. Ndambonzi wondo haiwa wondo haiperevero. Saka pakataura baba. Right. Mfana wami wanzwa nyaya tanga chitaura pana pandidika. Paunorova ma lines ako usatomboita mistake kurova line ronyadzisira oro runoita kunge ruda kuita sei? Ruda kunyadzisira ndiri. Yes. Pese panorova mai ma lines. Andidika even vanopinda studio chirekoda. Andidika. Yes. Right, isusu tichataura namudhara chipasi. Tozwa kuti chauka izvozvi mune vanhu 2700 vari kuona vari kunakirwa naime ende vese vari ngoti ngazviperere kupi kuSting. Saka tichataurawo namudhara chipasi tozwa kuti mudhara chipasi anotipa mvumo here ende anoti tiende kuSting here because ndiri seni ndiri kutiwo zvinoperera kupi kuSting. Kana mabvuma chaunga chabvuma King Alpha tamirira mudharani chipasi. Saka ndinozo